ndinonzi Talent Munyanyi, ndiri musikana nemakore 20. Ndakatanga kuzivawo nezveDREAMS program mugore ra2021 ndiri form 5 pachikoro cheMambo High School. Ndaiitawo masessions anoofewa kuDREAMS program kumasocial asset building clubs aiitwa pachikoro. Tiri kumaclubs ikoko taidzidziswa pamusoro pechirwere cheHIV kuti chinowanikwa sei uye semusikana unokwanisa kuzvidzivirira sei, nechikonzero chekuti zvakanga zvaonekwa kuti muno mugweru vasikana vakawanda vari kuafektwa nechirwere cheHIV. Utachiona uhu zvikaonekwa zvakare kuti vari kuzvitsvakira vega. Saka tiri kumasessions kuti taidzidziswa kuti HIV chii, inombowanikwa sei uye tinozvidzivirira sei. Taidzidziswa zvakare pamusoro petsika nemagariro munharaunda dzatinogara, uye taizodzidzisawo pamusoro penzira dzakanaka dzekutsvaga nadzo mari. Saka kuburikidza nemasession aya nhasi uno ini ndakutokwanisawo kuzvisarudzira manzira dzakanaka dzekuchengetedza utano hwangu. Ndakukwanisa kuziva kuti ndikaita zvinhu zvakadai ndinokwanisa kuwirwa nenjodzi yechirwere cheHIV. Ndakukwanisawo kuziva kuti semusikana ndinofanira kusevha mari yangu, ndinofanirawo kustartawo bhizinesi rangu. Uye ndiri kuDREAMS program ikoko ndazopedza chikoro changu ndanyora form 6 ndakawanawo mukana wekuita club facilitator. Basa iri rinova rekuunganidza vamwe vasikana ndichivadzidzisawo zvandainge ndadzidza ndiri kumasocial asset building clubs, uye ruzivo rwese rwandandinarwo ndichirupawo vasikana ivavo. Handina kugumira ipapo, ndashanda nevasikana ndakazowanawo mukana wekuapply for a better post muorganization yeZTHI. Kutaura kudai iki zvino ndave DREAMS Prevention Services Ambassador. DREAMS, it's an abbreviation. D akamirira kuti determined, R akamirira kuti resilient, E akamirira kuti empowered, A akamirira kuti AIDS free, M akamirira kuti mentored, then S akamirira kuti safe. So the DREAMS program iri kuti mavara ese andataura iri kuti tiri kuda vasikana munharaunda, vasikana vari determined, vasikana vekuti vanonyatsoziva muupenyu hwavo kuti ndinoda kuita zvinhu zvangu zvakadai so. Then resilient zvinoreva kuti kutsungirira. DREAMS program iri kuda vasikana vanoti kunyange vakasangana nezvibhozhero zvakaita sei muupenyu vanotsungirira. Then E empowered iri kuda musikana ari empowered, adzidziswa, apiwa ruzivo, akunyatsoziva kuti kana zvikadai ndinodai, zvikadai ndinodai. Then A akamira kuti AIDS free. Tiri pakuti AIDS free ipapo, the DREAMS program iri kuti kana mwana achinge ari HIV negative ngagare ari HIV negative. Sezvandambotaura kuti tinopiwa zvidzidzo on HIV prevention methods, uye kuDREAMS program kutori nemapartners ari kuoffer maclinical services iwawo. Saka mwana ari HIV negative anotopiwa zvikwanisiro zvacho zvekuti amaintain HIV negative wake. Then patiri kuti AIDS free futi tiri kutarisa kuti kune mwana ari HIV positive ngaagare ari pamishonga yake, achitora mishonga yake zvakanaka kuitira kuti HIV irege kuzoita AIDS. Handika tobva pana A toenda pana M anoreva kuti mentored. Zvichingoreva izvo kuti semwana musikana ndapiwa ruzivo, ndakunyatsoziva kuti pakadai so ndinodai, pakadai ndinodai. Then ACE, the DREAMS program iri kuda kucreate a safe space for adolescent girls and young women. Masocial asset building clubs andambotaura nezvavo aya tinenge tichidzidza tiri ikoko kuti marights edu sevana vasikana ndeapi. That's creating a safe space for adolescent girls. Screening tour vanoshandisa rine mubvunzo yavanenge vachitibvunza tichipindura. Saka zvikabuda pakubvunza ipapo kuti pamwe ndiri nherera, ndakafirwa namai kana nababa kana kuti vabereki vese vakashayika, ndinokodzera kupinda muchirongwa cheDREAMS. Zvikabuda futi kana kuti ndine shamwari dzakawanda dzepabonde, ndinenge ndiri parisk yekuwana chirwere cheHIV, saka ndinenge ndichikodzera kupinda muchirongwa cheDREAMS kuitira kuti ndiwane zvidzidzo zvakakwana pakuti ndinozvidzivirira sei kuHIV yacho chimbori chii, uye maSTIs ndinozvidzivirira sei. Then panotariswa futi kuti ndakambopindawo here munyaya dzemadrugs. Munhu akambopinda munyaya dzemadrugs anenge ari kana semwana musikana ndikatora zvinodhaka
vamwe veopposite sex vanogona kutora advantage of me ndatova panjodzi yekuwana chirwere cheHIV. Saka munhu ane zvese zvandataura izvo anokodzera kupinda muDREAMS program.